Nhau inoitika munyika yeZambia yatinoona kuti aiwa, mukomana anonzi Edgar Lungu, wamuziva kuti is the former president wenyika yeZambia, achiudzwa nevakomana aiwa the magistrate court kana makotsi epamusoro kuti aiwa, haachakwanisi kucontesta muma2026 elections emunyika yeZambia nokuda kwekuti aiwa, akatosevha two terms dzake dzikatokwana. Toona vakomana aiwa, mapatriots, vakomana vethe regime, the ruling party munyika yeZimbabwe, vouya vachimutsidzira nyaya iyi vachiti Edgar Lungu anofanira kunopresenta nyaya ku the International Court of Justice. Tiramira mashoko amudanyorwa panapa, subscribe, like, turn on the bell. Tipinda pahandle yaHarrison Risina Mhodzi, anomudanyora achiposta Edgar Lungu wamuri kuona mudanyora achiti, "Lungu must take his case to International Court of Justice." Tinoti vakomana Joseph Kalimbo, anova a prominent activist munyika yeZambia, anobuda achikomenda pane nhau iyi achiti, "Why can't you give Lungu citizenship and allow him to contest in Zimbabwe if you love him so much? We don't want him in Zambia. The people rejected him in 2021. Even in relationships, people do live. Let him go where he is loved." Tomashoko anobuda taura panapa Joseph Kalembwe, vatiri kuona kuti aiwa, vakomana vemunyika yeZimbabwe, they want kuti aiwa, Lungu avepo pakutonga, kuti aiwa, vagokwanisa kugotenda Southern Africa kuti aiwa, izare necorruption, just because vanoziva kuti aiwa, mukomana aripo izvizvi akaenda ichilema, aiwa, anorejecta their cause noda kwekuti haadi kushanda kana kudyidzana nevanhu vari illegitimate. Zvatikuona panguva ino, vari kuda kuzama kuti aiwa, Edgar Lungu apinde, aiwa, vapushe for Edgar Lungu kuti aiwa, apinde pakutonga munyika yeZambia. Mashoko atiri kuona kuti kunyange nemaprominent activist emunyika aiwa yeZambia vari kutoti aiwa, isu Edgar Lungu hatimudi. Tiudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, musaona subscribe, like, chinoturn on the bell icon.